Akangozwa chiitiko ichi kubvira pakutotanga kwenhau dzachoni. Vanhu vese havanambobvira vambofara nazvo. Nebvira pakutotanga vanhu vachitsanangurirwa kunzi zvaifamba so, uchifamba so, zvichizosvika pakudai nokundodai, kuzosvika vanhu vazosvika pakuzvihenga. Hapana munhu akambobvira ambofara nazvo kana kuzvifarira zvachose. Ende up to now hapana munhu tombozvifarira. Ende for sure hapatorina zvavakaita sekuru vakakonewa zvachose chose. Ndogona kutadza kuvabvunza. Une muchii chinenge chakutadza? Handizivi kuti chii chakachiri pavari kuti vakazora mafuta eshumba. Mafuta here kana chii chakaita. Vaitoti nyange kwatobva kumba kwako uchitoda kumubvunza. Kungosvika urwa kwapera spawa pamusoro penyaya idzodzo. Muri yeZimbabwe tiri kusangana tiri kunoku kwa Gutu mubhuku rekwa Chirimubwe muri muward 30 munotungamirwa nakansela Mike. Nyaya yatiunza kunoku inyaya ya John Chidanike uyo akazvisungirira mushure mekunge awanikwa achiita makuna nemwana wake anonzi Yvonne Chidanike pakazvarwa mwana mukomana. Pazvarwa mwana mukomana zviri kunzizvo mwana uyu akazoshaya. Chakaita kuti ashaya achisikunyatsozivikanwa kuti vakamuuraya here kana kuti ndezvipi zvakaitika. Iye zvinezve tiri panzvimbo yavaradzikwa, tiri kuziviswa nefamily spokesperson kuti vavigwa nenhumbi dzavo mushure mekunge vabva kupostmortem kuchipatara. Vachinge vauya kuno havana kutenderwa kuti vange vachipinda mudzimba. Panapa ndo patatizokuratidzai kuti nechekuru dyi kwangu kupasina mashizha apa ndo pakavigwa John Chidanike. Uyo zvekare kurudyi kwangu kuruboshwe ndo pakarara mwana wasikana wake Yvonne waakapa pamuviri vachibva vazvara mwana komana. Tangachidzidziswawo zvekare chimwe chinhu chatisingazivi ndechekuti vanhu vazhinji kana vachivigwa vanovigwa misoro yavo yakaiswa kumavirira. Ava nekuda kwekuti vazvisungirira zvanzizvo misoro yavo yakatarisa kuno kwatiri kunova ndo kumabvazuva. Tangoti tikuzivisei kuti ndo the final resting place yemhuri yokwa Chidanike. Iye zvinezvi takuti tikwire mugomomo tinosvika kwakuratidzai pavakazvisungirira tobva taita hurukuru nafamily spokesperson. Sitanozovesa tapfumanei simbi yebasa ndina Jetro Mutero tiri kunoku kwa Gutu Mazvita. Wango sakunatsa ndiyesa kubahewa kukurukura hunge waputswa kusaterera kunoparera ndanga ndati nzara yangu yapera ndasvika pamuti uzere maonde seko seva muonde unotedzerera asi ene ndakashenga ndechete nzara yangu yapera ndaisasiva kutsvuka zere masvosve ndakazvionera pamunosefodya ndomene haichemedze asi ene ndakatema kunyange zvangu ndakakwira ndega komuonde unozivei ene dai ndakazeva. Muri yeZimbabwe tiri kusangana nenyaya inosuwisa tiri kunoku kuward 30 kwatiri kufambira nyaya yerufu rwa John Chidanika ndizvo na Yvonne Chidanika. Iri nyaya yaunza kusuwa kukuru mubhuku rino rasabhuku nyaya Chirimubwe mubhuku rasabhuku Chirimubwe. Panapa ndipo panzvimbo pakaitikira nyaya yacho pavakapararira pavakazvisungirira. Panapa tine mhuri ine zvavari kuita panzvimbo inoi. Tawana mukana wokuti titaure nehama kuti vatiudze kuti ivo ndivani uye nyaya iyi yakatanga sei kuti tizosvika patasvika ezvinezvi. Tisati tataura nemukomana toda kuti nematambudziko kumhuri yarasikirwa na baba nemwanasikana pamwachete nemuzukuru. Iye zvinezvi regai tinzwe kuti watiri kutaura naye panapa ndiani. Tanzwa kuti muri muzukuru. Ukama hwenyu nababa John pamwachete na Yvonne wakamira sei? Ukama na sekuru John ndovaita sekuru kunova iko kwakaberekwa mbuya
baba vangu, mai vababa vangu inini. Saka ndisekuru. Nematambudziko ekushayikirwa nasekuru zviri kureva kuti Yvonne mai munomuti chiime? Ifo ndimai inini. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti baba nemwanasikana uyu vakazvisungirira musi wechingani? Baba nomwana vakazvisungirira musi weWednesday. Ndingangoti infact inini ndakabva kubasa iri Tuesday manheru ndichiuya kuno kumusha ndichida kutoenda kwandada kuendesa sister yangu kuchipatara kutoenda kuchipatara. Saka nawe akazitika ndekuti mangwana acho makuseni ndakatomuka ndichienda kuchipatara nasisi ndikadzoka. Ndadzoka ndakazosvika mapasi 10 ngombe dzisati dzatobuda zvazomatanga. Ndobva ndakawa mhere yemwana unova iye munun'una waYvonne. Muzukuru tese tiri kukadzika vakazvita vari vega musango rineratiri rineri. Handitika iwo ndo wakatanga kusvika panapa. Tingati vese vakakwira mumuti here vakati on your marks get set go hatichidona tiremberere? Ndichitarisisa hangu mamiriro azvakaita handifungiso kuti ndikangoti iwo maitiro avakaita zvinhu zvavo vakanga vatoplana zvinhu izvi. Hazvi kuti musikana akanyora tsamba kawa achinyorera Kelly tsamba first zvinhu zvokuti vanga vatowirirana kuti ndo zvatakutondodi zvatakutondoita. Ambozvisa vapedza kudero ini patakasvika panapa vana musikana vapa davira ngariri moto wayo ngakadai wakarerekera uko. Sa maonero ndozvita nemasungirwa anga kaitwa waya dzacho kumuti zvinoratidza kuti zvakatotangwa zvatoitwa vanhu ava vasati vakatanga vatotesta kuti tikasunga pamuti apa ndikasunga pamuti apa zvinhu zvinofamba zvakanaka. Saka maonero ndozvita netembeta dzatakazosvika panapa. Musikana ndakatanatsotoona kuti zvoita zvokuti anga atova nechitime mbichana adi azvisunga. But sekuru ndakatosvika inini vanhu vachinzi hamusasvika padhuze ndichida make sure kuti sekuru kushuwa ndakatokatlamara ndiro sekuru mukafunga kuzviita zvinhu zvakashata kudai chii naye sekuru ichi mukazosvika pakuti mungaita zvinhu zvakapata kudai. Sekuru vakanga vakafa vakadai so. Ndakatarisa ini njinzwisisa ndakanatsoona kuti sekuru vakazozvisunga according nokuti vakanga vameka sure kuti mwana adi afa. Ndozvakazovapa zvivindi zvokuti rekai ndichitodi hangu ndichitongozviyenga oniniwo. Because ndakazvitarisa ndonasa kuti sekuru vakatanga vati mwana apinda patambo. Bozi vanhu ava vasina uye kuti vanga vakazvisungira zvokuti unowanika munhu achinzi achiti mvemve kudai ka. Musikana anga akatotsika like gombo rake raitwa apa rimwe rakangodai akadai ipapa zvandakatoita izvi ndozvanga akaita musikana. Sekuru vanga vakatsika nezvigunwe vakadai padomba asi vari patambo vari pawaya. Ini ndichiri kungosuspecta ini ndiri mutori wenhau ndiri munhu makuhwa ndiri kungofunga kuti sekuru havana zvavakatanga vaita here kumwanasikana kuna Yvonne vasati vaita sei asati vakazomusungirira. Ndiri kungofunga iwo ndo wakasvika masungiro angu ari right reka kuti ari wrong. Bondi yanga iripo chibaba bondi yanga iripo nasekuru wangu nemwana wavo. Ndifungisa kuti vanga vava munhu anga adzvinya mwana kana tokuponda mwana ndinganyepa ndikavanyepera ipapo. Asi kuti vanhu ava vakatoita mukuwirirana muri kubva pendotaura kuti shamari chako chigupi chemushonga ichi changu chigupi get ready go vese ndobva vatoti go ndozvavakanatsa kumbaita vana. Makaona mukana here kuti muwane postmortem ichiverengwa? Postmortem ndikatozomunge makutobvunza kule babana ndo vakange vakufambira nyaya dzacho pavakatokwa nepolisi. Tine urombo nezvakaitika izvi zvasuwisa kana zvashoresa zvakadi mhuri? Zvatishoresa zvokusvika palast number madzisekuru vangu havasisina kana image yacho mamiriro avo handichaonesa kuti change ichiva nerespect yakanatsa kuti semagariro vanga vakaita because zvinhu zvatatanga kutonzwawo mudunhu munomu kuti zvakaitika izvozvo ende
zvinozowisa ende zvinotova zvinhu zvokutoti nyangwe tikatoramba takatozvitarisa zvinhu zvinobhohwa. Hakuna munhu ungaita zvinhu zvakaita saizvozvo ari normal, kuti zviri nane kuti ndizviuraye kana kuti zviri nane kuti ndisungirire mwana wangu neniwo ndikozviuraya ari normal. Tine urombo nezvakati tinongotiwo Mwari akunyaradzei panguva yakadai. Iye zvine tiri kuona mhuri iri panapa pagomo panapa, moto uri kubvira apapa pamuti wauri kutaura kuti ndo pakasungirira sekuru uyu wakanga wakasungirira Yvonne watemwa. Zvine mucherechedzo wei zvamuri kuita panapa naso? Izvi mucherechedzo uripo ndokuti pazvisungirira munhu pachivanhu chedu kuno kumasvingo zvavanoita vakuru vanoti muti wazvisungirira munhu unobviswa pamwe chete naye panyika. Haufaniri kunge uramba uchirarama wakaitikira zvinhu zvakashata kudaro. Unofanira kunge uchitobviswa mukutorarama kwawo muti woyo. Saka kutopisa kwatiri kutomuita nekutoubvisa nezvokuti muti uyo uchafanira kunge uchitoraramasve zvachose sekushayika kwakaita munhu wakazviita pamusoro pawo. Saka uri supposed kuti unge uchitobviswa. Tikaubvisa tobva taupisa zve make sure kuti tatotanga kupisa kubva kumateni tichipisa pani papa up to nanonga dzatova kuma4 takumeka sure kuti panapa paparara sekuparara kwakaita hama dzedu. Vamwe vanoti kana munhu achinge azvisungirira kana akubva kupostmortem kuhospital ikoko atenderwi kupinda mumusha, ndo zvakaita zvatakaita kuno hazvitendekwi. Unofanira kunge achitongo munhu azvigurisira upenyu. Hatifaniri kunge tichichema naye tichimisa mumba. Apo vakangobvako vakabva kupolisi vakauya vakangonanga mumapapa. Haisi secret zvakachii chakanga chakanyorwa kuti kansela? Vanga vakanyora pakusoro vachiti Baba Tindo zvinoreva ndiwa kansela netimu rako kutaura zvisina basa. Handiti chirega tigarisane because kansela vangari paseri apa paseri pechikomo ichechi pamabva napa iwo ari pana zvikanzi chirega tigarisane ndobva zvatongopera zvakadero padombo apa pazvando zvavanga vakanyora. Mhosva yakansela ndeyekuti vaita sei? Mhosva yakansela ndeyekutungamira vanhu. Zvese zvinosvika munharaunda zvosvika nekuna kansela kana kuti nekuna sabhuku. Anditi saka patime vakanga vakunzi vari kudiwa nepolisi foni dzavo vakanga dzisingachaiti through. Dzaba munini vacho baba sekuru baba ana dzavakanga vapuwa dzakanga dzisingapindi patime yacho niya vakanga vachitraiwa kufonirwa kunzi vauye kupolisi. Saka foni yakazosvika nekunani nekuna kansela. Kansela nasekuru vanga vavapandi nebhurugwa kudai vaitowirirana varume ava zvisingatoiti. Asi kuti kansela nawo vakazonge vakuvengerwa ndekuti kansela vanga vasingafariri zvinhu zvaitika pamba apa. Pakutotanga chaiko kansela vakanga vachitombozama kutombounza vanonzi vechild care vaya vakambouya vakazama kuti vanotiongorora tichiri kuitika pamba apa. Vakati hatina chataona. Fuchi zvakanaka zvaita kansela tingazvishora. Kansela vanga vachiita basa ravo semazvo nemo. Kansela vakaita basa ravo sezvariri. Saka vabva kwakudero pakazouya futi nawo yokuti vakabarisa mwana. Handiti ndobva vantotora futi mwana uyaya pakumubarisa kuya vakabva vatora mwana uyaya sekuru wangu Jona ndokundomucherera kusaidi kudhamuko kujinga kwedhamuko chikomo chiri kuko vari 1. Anga nemazuva kana kuti masvondo kana mwedzi mingani here zvinozikanwa nevanhu sevanhu vanga vane chiwande zvinoitwa zvinonzi mwana anga akazvagwa chiri 5 ini handisipo ndaitawa kubasa. Saka hanzi chakazvagwa 5 izvi zvikazoitika nonga musi weMonday. Kuti anochererwa here akachererwa ari mupenyu kana kuti akafa hapana ari kuziva. Nganyepa information ndi vanhu toziva vaenda vaviri apa kuti anga yamupenyu here katanga but pakubatsirwa pakubarwa kwomwana zvoratidza kuti mwana wakatobagwa zvakatonaka. Nyaya iri kuvatyisa ndeyekuti nyaya yanga yakumapurisa yekuti mwana afa. Handikwadi chocho. Yakasvika sei kumapurisa nyaya yekuti mwana afa? Nawo yakazosvika kuti inde kumapurisa inawo yokuti sekuru pavakaita zvavakaita izvi zvokuti vanocherera mwana uko pakafonirwa polisi yepane Rupiri apa pachief neRupiri apa. Nobva auya mupurisa
nobva auya nobva investigata nyaya dzavo kuti vanzoona kuti chii chakaitika zveshuwa. Sekuru havana kuramba, vakabvumawo nyaya yavo, vakaenda kunomupurisa vakandomuratidza pavakaisa ravakuru racho nemwana. Mupurisa akazviona akakutsikana kuti aisi for sure ndo zvakadi ndo zvatiitika because muridzi wenyaya abvuma nyaya yake. Apa tiri kuti chii chakaita kuti mwana afe? Nyaya afe, mwana afe, mataurikire avanoita ivo vachinge vachitaura nemwana kadike vanoti mwana akanga akasungwa negavi paguvhu, ndo zvakaita kuti mwana afe. Handitika vakana kusunungukira muchipatara, vakasunungukira mumba mavaingorara nemwana wavo mumba chemo, ndo pazvakangoitikira. Zvinoti mimba yakangosvika pangoita 9 months svika pakuzvagwa chingotoviga nyaya dzacho idzodzo. Saka tichidzokera zvekare kunyaya yekuzvisungirira kwavo panapa. Makomba avo vese vari 2, mumwe wake. Nhumbi dzavo dzinoitwa sei? Dzinogovewa here? Dzigovewa, vakapinda nadzo mumabhokisi avo imomo, vakaenda nezvinhu zvavo, hapana chavakasiya. Ambuya wako vari kupa amai vaIvhoni? Amai vaIvhoni vakatouya, munhu unoita soti hatisati saka chengo kutotaura navo chako zvinotonetsa kuti munge muchitotaura navo. Because nyaya inoitika ndeyekuti ameno zvinhu zvangoriwo kwavari mukurarama mangoza zviriko. Havasi munhu uya kuti tingavati vanopenga, vati tingavati havana kukwana, vati tingavati vakadai. Asi kuti munhu uya kuti hauzi zvanofunga panguva idzodzo, hataurike naye nyaya, haitike naye zvokuti ungatamba naye. Saka hanatsi kunge vachitambika taurika navo munhu wakadaro. But pavakanzwa kuti ndo zvaitika vakakwanisa kuuya. Tiri kukubvunza semuzukuru kuti zviri mukati memwoyo wako zvausati waburitsa nekushayikirwa nasekuru, tinoziva zvinorwadza. Mashoko aunawo ndeyekuti kudii? Nekuti pane shona inoti kugara nakaona dzevamwe. Ndapi mashoko aungataura kumhuri yeZimbabwe iri kutoona zvinezvi takanangana nezvakaitwa nasekuru John? Tichibvira kunyaya yemakuna nekuzvisungirira, tinofanira kunge tichiziva maitiro etinoita, especially kana tichigara nevana. Musatora vana kuvaita vakadzi, musatora vana kurara navo. Handitika ende uyezve padzimba kana kunzi une vana vakawanda, kati vana 2 kana 3, whether vangova vanhu vakunzi vakuda kundobva zera, we suppose kuti uvake chimwe chirumu chavanokwanisa kunge vachirara havo than kuti mungarara mu1 room mese. Vana vasikana anytime still time vanogona kungosviba. Handitika havangazokwanisi kuchinja baba murimo, havangazokwanisi kuti iwo wakarara mumba unogona kunzwa weti, ndoponga mukairo chinobata bhaketi mwana arimo, kati mwana unzwa weti undomuka ubata bhaketi baba murimo. At the end kuzopera kwenyaya dzenyu kupedzera mazotorana. Saka ipapo apa panoda kuti pagadziriswe semhuri yeZimbabwe kuti tipachenjerere ndi tizive zvetinge tichiita kana tichinge tichizvara vana. Mwana anofanira kungorespektwa kuti newo kuramba uchirespectika. Sekuru vakandirwadza mai pakuita kwavo, because ndichitanga first last time ndazobva kunduku, ndichibva kunoku ndichienda kubasa, ndaitova navo ndichitotaura navo, tichitotaura nyaya, tichitodidi. Asi kuti sekuru ndisingazivi hangu kuti mararamiro avo vanga vakamira sei. Sekuru vakanga vari munhu wekuti mukafunga imi kuti toda kundovabvunza, muchingosvika pavari ndogona kutadza kuvabvunza. Handizivi kuti chii changa chiri pavari, kuti vakazora mafuta eshumbe, mafuta here kana kuti chii chavaita. Vaitoti nyange kwatobva kumba kwako uchitoda kumubvunza, ungosvika uri ngopera spawa pamusoro penyaya idzodzo, because at the end mhinduro yongogona kuzoudzwapo haizokufadzi. Vamwe vanhu vanoitira izvi kurara nevanasikana nekuda kuti ndochokwadi. Tingati pane here zviri outstanding zvinoona kwangu inini sekuru vakanga vakaita zvisizvo, but because hazviitwi nemunhu ari normal. Right, pane chiri outstanding nechatingati vairima zvinoshamisa, vaisenza, vaipromotwa kumabasa? Hapana vanga vachitonetseka chaiko. Vanga vachishanda kunzi
kune zvehealth izvi kuchipatara. Nzoti kunopo vari kansela wevanhu vanopuhwa mapiritsi ema-HIV mazuva ano vanga vari vachita munhu waita kukansela vanhu zvokutoti uyai muone. Kana munhu wese akangonzwa chiitiko ichi kubvira pakutotanga kwenhau dzachoni, vanhu vese havanambobvira vambofara nazvo. Kubvira pakutotanga vanhu vachitsanangurirwa kunzi zvaifamba so, uchifamba so, zvichizosvika pakudai nokundodai, kuzosvika vanhu vazosvika pakuzvihenga. Hapana munhu akambobvira ambofara nazvo kana kuzvifarira zvachose. Ende up to now hapana munhu tombozvifarira. Ende for sure hapatorina zvavakaita sekuru, vakakonewa zvachose chose. Vakakonewa chaiko zvokuti hatina zvimwe zvinhu zvirikada kuwedzera kana kutapudza pamusoro pavo, kuvareverera kuti vakagona kana vakaita sei, vakatadza kuziva zvavaizviitira kana kuziva because at the end pakutotanga chaiko tichinyatsokutsanangura, tichinatsokuona mamiriro ezvinhu izvi, kuzozvisekuru vazosvika pakuzvisungirira. Yakanga iri nhau yokuti mwana akanga anzi anouya kuzofukunyukwa, zvisingashamisi kana kuti ndikati ndizviripo kana kuti ndazvisiso zviripo. Pamwe sekuru pamwe pavakanonongedzera mupurisa, andika pamwe papasina chinhu chacho, hazvisi kamwe. Saka vaona izvozvo vakabva vaona kuti zvinhu zvikazodzoka futi mangwana zvondinetsa, ndinondovharikwa kuzi ndizopesa ndakunongedzera panhu pasisiripo, hazvisi kamwe. Amuri kuona manje. Saka zviri paviri kuti tizive kuti chokwadi chacho ndichipi chakaita kuti vanhu vazosvika pakuzvisungirira. Because pakubvira musi wavakazoudzwa nakansela kunzi foni yenyu iri kunzi iri kuramba, muuye kupolisi mangwana. Chipiri manheru, chitatu chacho ndo chavazofamba vachizvisungirira. After that makuseni achoni, uyu mwana averenga tsamba, akamanya mwana because vaikuita soti vaitaura kuti kana ungatishaya muti wana muchikomo chabatindo. Takavanda chinova chineyo chinechi. Takavanda polisi, ivo ndo unongo chiya update kuti polisi yauya here, kati haina kuuya here. Saka vakati kana polisi ikauya vaudza kuti taita sei? Taenda kupolisi. Asi vari muno muchikomo cho? Vari muno muchikomo. Saka mwana aita here marutsa? Mwana paakaita rutu yokutanga, akauya akanzi ndakatonga vakagara vachitoita nyaya. Kanzi vakatonditi ndanobika chi, noti mamuri mugadheni ubike sadza, kana wapedza kubika sadza ugotigira chikafu kuno kugomora. Takavanda mapurisa. After vapedza izvozvo manje pakazodzoka kechitu ndopakazosvika achiona vanhu vakadi avo vatozviyenga. Apedza kubika kwakumanguva iyo pasi 10. Ende mwana akazviona ane makore mangani Kelly? Ndinganyepa because angafanira kudai ari form 1, handisazanzwa ndisiva kuti andinga 14 to 15, nearly 15, 14 to 15. Chinofunga anotodawo counseling because handifunga kuti yakatosimba zvokutorevesa because but semunhu akaramba achigara especially sofa ake zvina kugara nagogo vake, ndonasoti akaramba achigara nagogo chakanyanya kukosha kuti hamufaniri kunge muchizoramba muchingotaura pamusoro penyau idzodzo kuitira kuti mwana akasire kurefresha brain, because ndoukama mukasvika mukadzi chii chakaitika iye aripo. Amuri kuona manje brain dziya dzakutorecola, amuri kuona manje akutotanga zvokugaya because ndino the first person munhu akapedzera kutaura nababa vake nasisi vake. Amuri kuona manje. Saka voukama tiringokurudzira kuti havafaniri kunge vachizoramba vachingotaura nhau idzi iye aripo, nekuti akasire kudi kuregedza mubvungwa dzake kuti angogamuchira ndo zviripo ndo zvakatoitika. Zvemati tiri mubhuku rani rasabhuku chirimohwe sene muntu chidanika. Muri yeZimbabwe ndo hurukuro yatanga tichiita nemuzukuru wasekuru John Chidanika. Vakazvisungirira panapa nemwanasikana wavo Yvonne mushure mekunge paita makuna pakazvarwa mwana hazvina kufamba zvakanaka kuti mwana uyu akazopondwa sekufungidzira kuri kuita vanhu kuti zvinhu zvese zvaitwa vasipo. Ndo nyaya yatakuunzirai pano paSly Media TV, pano patiri ndo pazvakaitikira. Tiri kungotiwo kugara nakaona dzevamwe sekutaura kwaita muzukuru, ngatiregei kugara nevana vasikana muimba imwe chete nababa, zvinokonzera kuti pave nematemptations, pave nemuyedzo. Baba vanogona kumuka vachienda kutoilet, vomukaona mwanasikana asina kurara zvakanaka, matemptations anogona kutangira ipapo. Anditi nekudaro chidzidzo chatiri kuwana panyaya yaitika kuno kwaChidanika muri yeZimbabwe. Iye zvinezvi ndakamirira Jetro
mutero Indon Sylvester Tafumane Mazvita. Vazhinji vanotaura kusaterera kunobarira, vafundisi vanotaura kumanyasa nekusvika, vaparidzi vanotaura vakangwara vanomirira Mwari. ini dai ndakaziva